Mvura pazvigunwe kwete muruoko rwese pazvigunwe. Zvigunwe zvinorepresenta kubata. Chaka Lazarus backside haisi poverty. But Bible rinoti nembwa dzainanja maronda ake. Bible parinotaura imbwa 1 rinotaura imbwa chaidzo 2 rinotaura marudzi ese anga asina kwaIsraeri. Matthew 15 Jesu akati kumukadzi weSamaria anditore chingwa chamwana ndichipa kumbwa. Uye akati hongu nokuti ndo yanga iri nickname yavo maSamaritans, they were dogs. Saka zvainanja maronda aLazarus kureva kuti Lazarus mukutambudzika kwake he was serving other terms. Ane vanhu vaitopona paari iye achitambudzika. Imbwa dzaiva kuzonanja maronda kukuwara kutambudzika. Kutambudzika kwake he was kurati Lazarus ane mabasa akanaka. Saka uyu pakuti ndoda mvura pazvigunwe ari kuti mvura nokuti ishoko raMwari. Shoko raMwari rakafanana nemvura inonayisa. Kana yanaya yoita kuti mbeu dzibude. Haidzokere isina kuita zvayatumirwa ndiIsaiah. Shoko raMwari rinenge mvura. Jesu anoti I'm the living waters, ndo mvura. Saka uyu pari kuti ndoda mvura pazvigunwe ari kuti ndiri kuda vhangeri remabasa. Ngavadzoke vachanwa mvura nemaoko achiisa pamuromo enda nawo vanokupa kukunda. Is the same picture. Vari kunwa nemiromo nevari kunwa nemaoko achiisa pamuromo vane one thing in common. Vese vari kunwa vatikanwiro. Vari kunwa nemiromo chete. Vanhu vekuti havachatarisa kuri kuendwa. Vari kufokasa nezviri pano. Kuti vari kuenjoya zvepano vanosafocus neheaven. Vari kunwa nemaoko achiisa pamuromo vanotenda kuti vhangeri harisi kutaura bedza asi kuti mabasa uye rine chekuita nekwatiri kuenda. So murume uyu ari kuti ndakanzwa vhangeri hangu pandakagumira pakungozvitaura ndiri kuda rine chekuita nemabasa. Baba Abraham ndokubva ati alright, kana yangu yekupona yaramba. He was a good guy, aicho. Kana yangu yekupona yaramba ndine mabhuru angu panyika apa 5 mabrothers. Madi kumutsa munhu kubva kuna wakafa anorova. Urikona request yake ari kutsva but ane moyo wakanaka. Haadi kuti vamwe vachewo. Ndokubva aita request kuti I've got 5 brothers panyika. Madi kumutsa munhu kubva kuna wakafa. Mabrothers ari kutaurwa hasi vakoma panyama. I-common sense. Kuti munhu akanamata ari munyama anotsva nokuti kunamata unonamata mumweya nemuzvokwadi. You're not hearing me. I've got 5 brothers. Madi kumutsa munhu kubva kuna wakafa anowaparidzira. Zvinonzaiwa Moses ariko kudhara. Vakasatenda ariko iyeyo hapachidiwa kumunhu anomuka kubva kuwakafa. Pakutodiwa aripo ari kuparidza kuti vagone kumugamuchira. I'll leave that one. Ukazviwanza unopaza musoro munhu. David naBetsheba vanobereka Solomon. Genealogy iri kudiwa yaJesu iri kukontinya from David zvichienda nokuti lineage yaDavid. David akarora vakadzi vakawanda but mukadzi waakabvutira munhu ndiye akumupa a product iri kudiwa naMwari inovaka temberi uye inoburitsa Christ. Zvoreva kuti dai David asina kutora mukadzi waUria paita crisis pakuwakwa kwetemberi nokuti temberi inofanirwa kuwakwa naSolomon mwana waDavid naBetsheba. So zvapachena kuti Betsheba right man murume wake chaiye by the plan of God is David. By fault he was already taken by Uriah. So David paakaenda pamusoro pemba ari kuti kana iri nyaya yemba yakutoda pfungwa yekumusoro nokuti imba yangu ine chekuita nezvekumusoro. Kumusoro kuri kuda kuti Jesu ave mulineage yaDavid. But David abereka vanhu vasingamupe lineage inomupa Kristu. Saka achuza kuti I'll go upstairs. Saka Bible rinoti vamwe vaenda kuhondo iye haana kuenda nokuti ane hondo iri spiritual iri prophetic yaanofanirwa kusara achifaita ine chekuita negenealogy yaKristu. Ndiye ega mukadzi akarorwa naDavid aonekwa naDavid achigeza iye David ari pamusoro pemba. Kugeza kuzvinatsa, kugeza kubvisa tsvina. Saka David paari kuona mukadzi uye achigeza ari pamusoro pemba ari kuona chechi iri kuti now I'm clean to be taken. Vamwe vakadzi vese akavaroora ndizoti akavaona ku uyo akaonekwa achigeza. And the time yaakaonekwa achigeza isi time inooneka munhu nokuti kwakwasviba.
You need to read the scriptures. Zanzi kuma neru so akakwira pamusoro pemba achitendera zvake ndokubva aona munhu achigeza. Kurati munhu akaonekwa usiku. Chinhu chaunogona kuona usiku kusina light, you see by revelation. Yeah, do you know kuti kune level rekuti unogona kupesera wakuona murima. Munhu akagara murima for a long time anoona. Rima irima kumunyowani kumuyenzi. Rima kwani wekumusha anokupindira mumba akatora kapu akasununguka. Rima rinoita rima kumuyenzi auya. Varijaira kachiedza ukamaka level ke light. Saka uchiona munhu akarasika ane nharo nokuti chiedza futi. Ani zvaanenge achiona mukurasika imomo. Rima rima imwe pati yechiedza. Nokuti kune zvinoitika murima imo zvichionana zvichioneka. So Bathsheba ndizoti chii chakamupa kugezawo manheru. Ende chii chakaita kuti David paanoenda pamusoro pemba Bathsheba aende right position yekuti mambo amuone. Ipicture yekuti Mwari kana vafunga kuti zvinhu zvavo zvichiitika prophetically uyu mukadzi paakaenda kundogeza ichurch iri kuti now I'm clean to be taken into the things of Christ. Samambo wakamuona wakachedzai munhu uya uye kuno akashedzwa akauya. Kufa kwa Uria kune chekuita na Uria. Akapiwa tsamba yerufu rwake akaenda nayo akanofa. Dhenje yekusaverenga yakaipa. Unourayiwa netsamba yawakatakura. Ini ndaibvunza kuti Uria akaurayiwa nehondo. Tsamba yake yaakapiwa yanga yakanyorwa kune mukuru wehondo Job kuti isa Uria kumberi. Kuna kuti Uria dai munhu anofarira kuverenga aimboverengawo achiri kuenda. Oziva kuti zvinondiurayisa izvi. But iyo yekusaverenga iyi. Iyo Bhaibheri waverenga kai. Satani angokurayira imo. Anongorichinja pesera angoita rekunzwa kwete rekuverenga. Rekunzwa rine dhenje yekuti munhu anoona kukudza manzwiro ake. Kune philosophy dzevanhu ka. Mwari anobatsira munhu anozvibatsira. Ukatoona anoti paunogumira ndopandotangira. Ukatoona uchitokwanisa kuzvibatsira haasi ready to help you. Anoda kubatsira munhu anotoziva kuti handichakwanisa Lord take over. Pane kutaura kwavanhu kunonakidza so kusiriko kutaura kwaMwari. People hear me very well. Zvinhu zvinonzi zvechechi, zvinhu zvinonzi zvevana vaMwari, hazvina vana vaMwari, zvine nyika. Saka kuti uwanikwe uinacho, unoziva kuti ukava the first to get revelation, you become a rebel to the rest. People will fight you. I'll give an example. Kare tichikura, takakura tichingoudzwawo tichiseka vanopinda kwaMwazha so zvavaita, vaitora mafoto apo Mwazha vachiisa pamotikari padzimba ndopwamunozviona makazviona. Vakakura vachitungwa nemachechi ese kuti vanonamata munhu, mapikicha emunhu pamota zvine basa rei kunamata kutsvaga Mwari. Pane chavakabata mazuva iwayo vakava marebels because of revelation. Mazuvano mota dzedu dzine mapikicha yaprofeti vedu kwete Mwazha. Kureva kuti zvinoita takanonoka kuzivawo chete. Zvoita zvishuwa. Ende izvi kana taakunamira manje zviri right. Pavainamira iyo vainamata munhu. And don't danger a body of Christ. When we are very slow to catch up the revelation, you fight those with revelation. Matthew, all right, Matthew chapter 16. Peter, James and John wakaenda pa Mount of Transfiguration na Kristo. Wakaona Elijah na Moses. The rest 9 disciples havana kuzviona. Just imagine pavakazoenda noparidza. Uya kuenda deeper kuti tiri pagomo na Kristo. Moses ndakamuona, Elijah ndikamuona. Unaona mumwe wako kwenye wamwe kuti vakomana vanozowedzera mani. Tese tiri vadzidzi but inda zvana Elijah ndeyaipi. Yetinzwa zvinoita kuti Mwari varatidza vamwe chimwe chinhu chavasina kuratidza iwewe. Zvinoita kuti Mwari vaite zvimwe zvinhu zvavari kuita nemumwe zvavasiri kuita newe. Saka nawe kunamata Mwari so personal kusvika palevel iyoyo yekuti haugone kujaja munhu kuti haunamati nechikonzero chokuti haanamate iwewe.
Reason here itori very strong. Chinoita kuti uyu asazive kuti uyu haana mate inyaya yekuti uyu wacho haana mate uyu. Munhu akanamata iwo ndipo unoziva kuti shuwa anonamata pokusena atondinamata. Manje haana mate iwewe saka huna idea. Pane pekuti Mwari unopa munhu a personal instruction yaasingape to the rest. Do you know kuti Ananias pakanzi naMwari chienda unoona Paul munamatiri, Ananias akaisa Mwari pa 1-on-1 akataurirana kuti ishe munhu anouraya chechi aenda hana mate. Mwari vanatsa Paul aindi Saul Paul kuti aparidze vhangeri. Vakatuma munhu wavo akati Mwari munhu yatone matsamba ekuuraya chechi haite. Mwari vakasvika pavakaparidzira muparidzi anonzi Peter. Peter ine nzara aenda pamusoro pemba vakamupa chiroto 3 times. Uraya udye mhuka dzisingadyiwe. Mwari vachiedza kumupa vhangeri rekuti ndoda kukutuma kune varume 3 vari kuuya, ndoda kukutuma kune Roman centurion anonzi Cornelius, nokuti ndanzwa minamato yake nezvipo zvaanopa, ndakuda kuti agamuchire Jesu. Pamazuva aya vaRoma vainzi havasi vanhu vaMwari, maGentiles havadhiserve kuparidzirwa, but Mwari ndobva ada kuti muRoman aparidzirwe. Saka vaiziva kuti mufundisi wangu ndewelaw anogona kutoudza Mwari kuti ari unclean haaparidzirwe. Saka Mwari pavakamuticha through a vision vakati chanatswa naMwari hachichadye newe kuti chakaipa. Saka problem ndeyekuti Mwari anogona kunatsa Cornelius kuno asati aita meeting naPeter. Kuno Peter nekutofambisa vhangeri kuti Cornelius achapfira mahara, havana mate, havasi serious, havasi maKristu. Iye Mwari atoti munhu wangu abho. Kunamata kuri patipa level yekuti kunamata kwacho relationship yekuti zviri personal. Mwari chaada kuti ninga aite chingangodaro chiri opposite nechakaitwa naningi, but vese vachitofadza Mwari. Mwari paakashanda naJoseph akamukonzera kuti akaenda muEgypt apreserve chikafu with wisdom, ashodze hama dzake dziuye kuzodya. Mwari ndokubva adana futi Moses kuti vanhu vabude imomo. Pane ane vhangeri rekupinda, pane ane vhangeri rekubuda. Vese vari kuita zvavakadanirwa naMwari asi zvinopikisana. So wisdom dzaJehovha vanoisa difference patime. Nokuti dai Moses akaberekwa patime yaJoseph maipinda vashoma, nokuti Moses aibva amira pabhodha kuti mukapinda munonyura tofanira tobuda. People hear me very well. Satani ati kuna Jesu kandifuma ukandinamata ndokupa zvese. Satani zvino akazvitora kupi? Jesu akadi kuti hauna chinhu, zvinhu ndezvedu. Jesu akataiwa ndikunamati kunonamatwa Mwari bedzi. Kureva kuti ari kutotaura chokwadi kuti the devil he owns something. Chinotoda vana vaMwari to take back. Varume kutora zvinhu zvako hasi makaro. By design zvakagara zviri zvako. High spiritual greatness manje. Zvese zvaari kuda izvi. Munhu unofanira kunamata chete oenda kudenga unozorora. Ndaitaura nezuro ndikati program yaJesu handiri kunokuvakira pekugara. Yedzimba iyi kudenga iriko emba. Ukatiza kutsvaga imba pano kudenga chikutoti delay kuenda kukuvakwa dzimwe. Nyaya yedzimba ritori vhangeri dzimba. Macooperative yedzimba kudenga kune cooperative iriko. And iye akatondichaya zvokutorai. So chona ufanira kuita hari kuenda ikoko. Ukakasika unosvikira pa construction. Ko andira akati ndikapedza nawo zvokutora iwe uda kuenda chirikuwa unoita tagapo ndikutaurira. Chikora zvako, relax. Life is a gift from God. Why hurry? Mindset ya David yakaita kuti atore Bathsheba was a prophetic mindset. Ndiye mukadzi waakaona ari pamusoro pemba, vamwe vese akavatvimba achifamba pasa, but waakada ari pamusoro pemba ndiye akaita kuti zvekumusoro zvichiitika paberekwe Solomon pavaketemberi. You need a prophetic knowledge that is above common sense. Nokuti zvimwe zvedu zvakagutwa nemweya china. Inaiti nyoka ndedzaSatani, nokuti Satani akapinda munyoka akanyingira vanhu mugadheni. Ndikazoverenga pakanzi aiwa Mwari wacho akatuma nyoka dzikaruma vanhu, kuda kuti Mwari naSatani vanoshandisa nyoka. Saka nyoka ndedzani? Rumbidzai Jehovha nezvese zvinorira, hosho inorira. Ndakakura ndichiti hosho ndedzi mudzimu.
Kamba kune vanhu vakaridzira mudzimu hosho dzaMwari. Pakudiwa original mindset zvati kumavambo zvakamira sei. Ndezvani zvinizvi? Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Pari kunzi nyika kwete mweya, nyika. Hagai chapter 2 Mwari vanoti silver and gold belongs to me. Ivo Mwari vakarurama vane goridhe. Ivo vakatendeka vanoita zvegold. Asi unofanira vanga backslide here Mwari. Kuti vakuita zvemari futi Mwari wacho onaya kumari. Akuti mari anokutaura ndiri Mwari waAbraham, waIsaka, waJacob. Opedzera azonoti ngotaura zvevanhu zvakaipa izvi. Ndombotaura tuntu wangu. I own 1,000 cattle. Kwete spirit cattle. Mwari anoita zvemombe. He owns 1,000 cattle on the hills. Mwari. Vakuru, tikasava neoriginal mindset. Tinolabra redemption yedu as if vanhu are lost. When you talk about money and success and whatsoever in this world, unaita sekungo a new preacher with a new message. Yet you are the new preacher with the old message that was lost. Takuda chechi inozati kana coin rasika tofana kutsvaga svika tawana coin redu. Kwete kugutsikana nemacoin asara tizatanga akawanda. Whatever tiri lost in the house of God. Sa mwanganditi avafundiswa mazuvano vanotaura kubudirira. Ndikati uri right, vafundiswa mazuvano vakaziva zvakasiyiwa kubva kudhara. Deuteronomy 8:18. I am Jehovah God who give you power to make wealth, not spirit. Wealth. Akatanga nepfungwa kuti vanhu vafambe nemota asi munhu ndiMwari nokuti zviri kuiswa mumota natural resources. Akaronga nyaya yedhiziri nepeturu ndiMwari kwete scientist. Scientist akadiscover zvakarongwa. Pane problem wandi papa. Vanhu vanofungidzira kuti Mwari akasika Satani, which is an error. Mwari havana kusika Satani. But Satan ariko, yes, akabva kupi, I'll help you. Satan haisi creation. Chakakreatwa chikasikwa naMwari angel yainzi Lucifer. Rebellion ikawanikwa mari iniquity. Paakava nerebellion, he became the devil. Kuva devil kuita become kwete kuva created. Zvakafanana nezvidhakwa. Mwari haana kusika zvidhakwa zviriko. Kureva kuti kudhakwa ichoice, haisi creation. Satani imindset yakava maari kwete kusikwa kwaakaita. Vanhu vakadzoka paoriginal foundation, they will understand kuti zvimwe zvese zvatiri kusiya zvingoti hazvina nematuro ese. Tikuenda Solomoni ndiye akatiparira mani. Solomoni ndiye akataura zvikanzi zvese hazvina maturo. Pakatadza kubatwa nevanhu apa anga ainazvo. Ndosaka akadaro. Mari yacho iripo, mbembe dziripo, dzimba dziripo, obva ati hazvina maturo. Iye achigara nazvo zvisina maturo. Do you know that there are issues in life? Even if I pray for you, problem here I pay. Yemsana wako. Obva timfundisa hana power. Unorara pasi. Asa uzvizive. Kusarara pakanaka kunoita kuti urware musana. Kana ukanamatira kana mufundisa akakupa oil ukazora zvino kuti ungoenda pasi ndizvozvo. Kune nyaya dzinogadziriswa nemaresources. Mwari vakatipa Jesu kuti atifire. But Jesu muchinjikwa, it's a man-made thing. Kureva kuti men must provide something physically for the spiritual to manifest. Mwari vakaita kuti Moses ararame paNile river. Yes, but chakamupa Moses kuflota ibasket rakarukwa namai vake, human skill. Joseph anga ane chipo. Yes, but chii chakaitika vanhu vakarima, a physical thing. Vanhu havana kukosha, ivo pfungwa yaJoseph vakakosha karimwa. There are things we need to do on the ground. People hear me very well. Original mindset ikava missing. Yakafana neyedu mani, rega nditaure izvizvi. Vafana generation yedu zvakaitika munyika medu zveminda izvi. Tine maonero edu. Nekuti takasvika zvakaitika kudhara, hatina kuita research zvakambotanga sei. Pazvakatanga kwaigara vanhu kuno vatema varungu vasati vauya. Vanhu vatema vakadinwa, vachiendeswa uka vakaenda varungu vakatora pavakatora. Saka munhu mutema paakatora futi,
yanga yakunzi invasion kwete restoration. Kurati chirungu chake hamugone. Munhu kana achitora zvinhu zvake asi kuinveta ari kutora back restoration. Inyaya yekuti yo history yako iri corrupt, inotangira kwawakatanga, haudi kuti itange kwayakatanga. Mwana mvanzwa imwe party baba. Ndingokuonesa ka. Ndinoda kukupa mindset from the natural kuti ugone kubata zviri spiritual. That's why Jesus said to kushaka kushambeu. My parables, my earthly stories with heavenly meaning. That's why Jesus akatouya munyika yanga ine mumwe mambo ainzi Herod, iye ndokubva abeki kwari mambo. Kurati umambo hwaMwari huno challenge umambo hweidika. The kingdom of God must surpass the kingdom of the natural. Okay, I'll finish this one. So David akatora mukadzi waUria ndokubva abereka mwana ainzi Solomon. Mwari ndokubva vamuda vakatuma Nathan muprofita kuti mupe zita rekuti Jedida, meaning the beloved of the Lord. Solomon ndokubva avaka temple. Solomon ndokubva ava the richest. Kureva kuti blessing yaMwari paakaiswa pana Solomon. Mwari vakaita overlook chinhu chiri kutariswa nevanhu kunzi mukadzi waUria. Nokuti 2 Samuel chapter 12 verse 24 yati David comforted his wife, not Uriah's wife, his wife. Kurati zvimwe zvinhu zvaunokuda hazvisi zvako. Inyaya yekuti hauna the prophetic knowledge and the muscle to fight back. Zvimwe zvacho ndezvako. Pamazuva akaberekwa Jesu, Mary akashaya pekuberekera. Yeti nzvimbo yaasvika, Mika 5 verse 2. Bible rinoti kudii? Bethlehem Juda, nyangwe uri mudiki, wauri uchaberekwa mambo. Jesu aitofanirwa kuberekerwa Bethlehem reJudea prophetically. But Mary paakaenda ine nhumbu, akashaya pekuberekera munzvimbo yaakaudzwa prophetically kuti ndiyo. Jesus is the bread of life. Bethlehem is not a house of bread. But chingwa chiri kushaya room muimba yechingwa. Jesus is the bread of life. Chingwa ku Bethlehem zvinongoreva kuti house of bread. But chingwa ndo chiri kushaya room muimba yechingwa. Havana kubuda vakazoenda mudanga, mwana akaberekerwa mudanga, but vari muplace iyoyo. Kureva kuti akatoziva kuti prophetically resistance iripo, but we are in the right place. By nature yekuva mukristu you are a fighter. Chatakaudzwa neBhaibheri kuti zvisazokurwa nacho, Bhaibheri rinoti hatirwe nenyama inorepa, kureva kuti tiri varwi. Aizve udzari pasaidi pako kuti uri murwi, you are a fighter. Iye kuchikoro chiti Mwari vanoziva, Mwari vachazodai ameno ako. You are designed to fight. Nokuti kune zvimwe zviri kuresista iwewe, yeti zviri zvako. Ndakanzwa mumwe achiti ukaona zvichiresista so, handi zvako, zvako zvinoita mutserendende. That's a lie. Adzimai angu andakashata nawo kudhere ndakavapfimba, vakanditi kwana, apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Resistance haireve kuti hasiriye. Tokaona zvichiramba so, hazvisi zvako. Iwe itonzi you are a fighter. Kufaita kuziva kuti inzwa, David anga asingafaite kuti awine. Aifaita atonzwa maresults kudhara. Aibvunza Mwari, nditevere ndinokunda here? Mwari voti tevera unokunda. Kureva kuti David haarwe kuti akunde, anorwa nokuti akakunda. So from the perspective of the heavens, you are a winner, but you need to fight. You are a champion, you are more than a conqueror, but you still need to fight. So kana uchifaita uchiziva maresults, you become comfortable. Kana uchifaita uchiziva the outcome, you relax. Wafanana nemunhu akamboona bhora kudhara, poita munhu ari kuti yati bheje, unotopa mari. Pouya munhu ari kuti vatamba Zimbabwe neDRC AFCON, richiplayiwa nhasi, replay. Pouya munhu asina kubvera ruona, oti 50, Zimbabwe inowina. Unomudza kuti aiwa 7,000. Chinokupa confidence in knowledge. Ukaona uchisira naye 50 uri benzi, mutopese. When you know the truth, you become bold. Why? Because unotoziva kuti kana DRC ikatonge yakuleka so, unozati zakapinda. Kana kipo DRC akapitwa